pane sound yakatinziwa mashure. Wakuninzwa kwazvinozi. Ndikunzwa but koma echo manje. Maego arubva kupi futi? Ameno hapana mwe munhu ari kuona live stream paside penyewe. Pa volume ameno mukutiita sei munhu waMwari please. Looks like everyone is off. Everyone is totally off. Yes, takunzwa manje. Makuninzwa? Yes, I can hear you. Muri sei? Still right. It is a lockdown. Iri bo kurova kudai. Amana ndimuri kudhura musikobatika kava maita kunyora pathailand. Tingakuita sei kungomuka nekuvata everyday. Ndio zvinoita vanhu vakaita mari vanotanga kumuka nekuvata. Tite mari woni right. Ane zvandakudza. Hanzi prophet. Hanzi na prophet ndine zvandakudza. Shuwa ngavauya papo muri kutizi ngavauya papo. Tikutsvaga panenge pari kuoneka zviri nani. Zvenge zvakutyubudika. Vanofana kuisa ichi manje because angachitizwa nevolume yacho hasvika kusvika naye. Musikana ari kuita misi ndewo. Upi? Ndakuona imazi. Ndiza kungorwadzisa crash. Prophet, mukuzvionera kuti ndokumangarire zvakazoitika musiya. Musuvi. Ngokara. Musuvi. Pastor Shema. Pastor Shema. Koro blushing. Ndaona ka crash yangu adi crash iye. Pastor Shema crash yenyaka zote yakakodzera. Varenga ngoti Shema. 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 Takati bichirukitika. Shema. Iwe recording. Ndala zvinotaura here. Zvinotaura here. Uya naye. Zvinotaura. Zamakuseni kuti ko zvaipa mase zvikandaira kuti Shema Tama. Handishoti kade Shema Tama. Hakuna munhu anonzi Shema Tama. Ona makodzeresa hosi twablash. Ona achagona kuti asakamira. Ndakutozvodaka ndoregiri. Komatama kwatsvuka maside man aufa. Nema mukudoi. Ndikudza chokwadi. Mukotora nezvenhasi. Mukaronya guys. Mutora nezvenhasi. Imimi manje tachimbota nhasi tambounza ka Alexio namoms vake havatopedza kare manonoka but azoitwisa nyaya yachoni. Taudzwa nakundai. Taudzwa Tazoita nakundai kunzi anzi crash chichi but tikatipindire pachirungu. But manje chimbondiudzawo imimi prophet kwabamu zuva ramusingakangamwi either rainakidza kana kuti rakakurwadzai zuva ramusingakangamwi. Panengomubvunza singabvunza. Tikutaura nezvekuti muri prophet, tikutaura nemunhu ari normal nhasi. Chandokwanisa kuudzani ndoti tatiri 21 muromo. 21 kuzi. Bama. Bomeita sei? Ngwanisa kutaura kubvira ipapo. Ndobatogumire ipapo. Tatiri 21 muromo. Mamuri 21 kwamuri? Tatiri 21 vanhu muromo. Takaenda Bama saka tandiri muroom seboys 321. Ndochokwadi. Taurai tudzei. Tivunze question ai. Aiwa kani prophet. Mangoti mbotuzeiwo kawana. Tingori kutaura sevanhu vari normal atisi kutambisa. It was my birthday in 2015. 2015 it was my birthday. Then he surprised me with a lot of gifts.
And that's my best day to remember. Alright. It was language day rako zvansingakangani ndakaona share my life pa YouTube. Is it true? Because zuva randakanaisa mvura papaipa makanamata zvinoda pasina mafans inotoreka mainso paindaneti because ndandiwanzonyibe sana aiwa hatisi kuda izvozvo zvechiprofita. I think papa chingomudzai first day reku akamagisa mind first day. Which year was that? 2011 10 late in 2009. I was a vinegar until 2010. Yeah. Then I went to Eastleigh and I come back as tomato sauce. Alright. Yeah, it's one of the best. One of the best. Chimboitira yako hiyo. Imbone zvanoita face. Ndara mukubvunza nzora msingakangana. Kunetsa taraba mazaja ndokana singakangana. Mazo wangu yesina singakangana ndesha. Saka anonetsa taraba kudenda. Alright. Next one. Prophet Israel. Aish. Yeah. Naishema enganisusi tiri munhu wani ka tofana kubvunza Prophet Passion tise tiri munhu wani. Amana imboisa questions guys. If questions in comment section. Yeah, got to go fire Prophet Java my questions. Hallelujah. Prophet Java ngambofana nemvunzo. Isaya atisikuda guys atisikuda ma questions echiprofita chawo andidi kubata chiprofita chevanhu vaMwari handiti maumba ndimoziziva ingone prophet kuti handidi kuti azochiprofita matova nyama imwe we no questions guys. All right, Prophet Java yes. Favorite food yenyu ichi? Namaunzwe ende. Ungaza unganokwana please kwanozamanya. Vanowanzo favorite food yangu. Vanowanzo vadya inonzi oxtail. Ne rice nedovi. Alright. Tuesday zvemu 21 murumu vati hanzvona hazvidi pane vanhu vakawanda. Guys pakuzvinzi gosho ina handidi zvokubvunza zvinhu zviri too deep zvechiprofita. Alright, hati bvunzai mamwe questions. Prophet Shema pane mwe ndawana pana banzi prophet vanozerei kumeso. Serious ndiyoti iyo mdara ndinozerei kumeso. I'm a church in Nigerian, so I don't see revolutions. Chikaba chacho ndiche white chine kaunga mukadzi katsvuku. Boss Lashan mafuta inonzi clear chi? Bio clear. Anozera bio clear kumeso. But don't 6 bottles of water every day. 6 bottles of water every day. Ndo inonda kuti ganda ringe rakakubudira nevhudzi rakatsvibirira utichi dumbu risabude chichichi ute stentachi. Ndisendere mapicture angu mufoni. Mapicture manyoona. Nandiurakidze. Neta mvura ukanwa mvura. How many liters?
Don't want 6 big bottles of water per day. Zvinobatsira ganda rako, zvinobatsira kuti mukanwa musakanga, zvinokanganisa kuti dumbu risafute, bo zvinozoita zvidumbu rimwe rega, dumbu zene. Zvinobatsira energy futi pamutambo paya. Mosasa rambai muripo pane munhu wada kuedha apaite 3 apa pamene zvinoita zvandoda kuita izvizvi. Pane mufesto. Musazoite munhu anotiundura. Aiwa aundure uyu mune tione kuti zvinoita here. Marshall is in the house, guys. Marshall wants to walk. Marshall. Magadio guru. Magadiko. Prophet, Marshall hana baby. Moda tepe gada setitorwa phone ko izvezvo. Nebhegi vese varipo. But munhu akasvika so angashaya baby yavo mani. No, handakuti handaombopfira ndaita baby. Ngoti zveshe hangu ndichikwenjoya level of independence. Kutaura zvaiko zvino. Zvaiko zvino. But manje mnenge kudzika. Bwana makati gore gozoga. Asiro brother Masha wangachinde rimwe baby chichi pa live ra. Iwo ndakakuti pazviwe roti pane baby rakufarira brother Masha. Pane baby rati zvonitida kuconnectwa nemi hanzi mutori type yavo saka ndakutoti tizvipire kuna prophet zvobva zvacertifyiwa. Sorry ndisiri kunzwa ndandichichinja kuenda kumaearphone handaunzwa zvamataura. Ndati pane chibhebhi chamboti zvona hanzi ndikusanganisei imimi ndikusanganisei nechibhebhi chiri kumbotswana ukoko hanzi brother Masha. Abana chakaipa mpe namba dzangu. Skibidi na maunzgende. Pane zviitika. Kopari chakaipa kungotaura. Aiwana mwana namba dzeni saka Brother Masha, what is the best day in your life that you say this one really astonished me? I really loved it. I really liked it, and I'll never forget about this day. I'm South African. Yes. Ndakapindirwa mbane mbavha. Mbavha yanga ndaisunga nandaisa pasi pembedha. Engare chirumonde chikati. Futi. Angane futi kana angane banga. Saka ndadzaburitsa nditikunyoja ya futi nebanga. Futi yake ndakazoirasa mutemo. What's the best day that you will never forget? The best day of your life, Sham. Your crush is listening. I don't say the best day. Inina Shama ndoziva wani. Best day rasingakangana ndoziva wani. Rangari kuThailand uko. Pangari kuThailand ameno maticha ai anga kuitwa fewewere. Pakadonha skate so wakapfeka short. Mama kataurira nanyedzo zina. Ndakaona episode hiyo. Don't best day rakrasa kapaka kanganwa ero. Trukuziva shem. I'm trying you guys.
Mana musadira bana. As Prophet Israel, are you married? Ndiani yakubvunza? Mabvunzo uri magomenzi uku. Kwanzi, are you married? Handi sketi yakanyanya. Ask him how many wives he has. Aiwa, Prophet nyembisenge sketi yo guys. Mbom dada wakadzwa ngani first. Episode yakatondivhiringidza yeshi. Tarecho kwade how many wives he has. Ndida ka-episode kakadaro yo pane musi wandakadhakwa, that was about 7 years ago. And papene vanyarikani yo arega ndigumire ipapo. The best day that you will never forget, we were in Los Angeles. We were in Hollywood with this guy. And then we were staying with this other guy who was taking medication. But mapiri dzake manje aitinye blood ndekura. Sakaita dzorara manje, then he took those 2 pills instead of 1. Then he went maya. Ababisa him. Nomuka wakaenda kitchen. Ndikona munhu akamira ari musho. Akamira pawindow. Ari kuimba I believe I can fly. Anotora zvinhu zvausingazivi. Pane zvimwe zvingataure panambata manje. Dzimwe dzibishops dzangati nadzo manje dzipasa manje munhu wamwe ari mukuru angwasira zita rake. Ari kudzika ari kuona ndakabata munhu asina kana hembe. Nai pane andipa zvimwe zvingataure palive here nayo man. Zvikana bishop ari kuimba tichimu. What did you do to him? And until that atora mapirizi. Aya. Ndakagara mukuru. Pane mamwe events ka ma-adventures asingataure palive. Anofana nge ari ma-archives. Amenoti rabuda sei. I believe I can fly. But imimi range 1. Tichibai 1. Rema sure child. Ari 21 people ari staurike pana. Ane picture pana sendere. And return one people taurike baba live. And atorenga. But that is a person ashama katakuta zazvo makra. Ai but vanhu manje vada kunzwa zvoni best day ramsinga kangana. Ndachagari mumusoro. Kutara best. Aiwa Prophet chimbondiudzewo kutosurukirwa kuti you felt like kuti amenoti why zvinhu zvaenda nenzira iyi. Pane one ndosara makadona chechiri. Madarina ni dekutara. Maranda ndakasumuka ndikakonya nemessage. Andazimukirwe. Pane umwe mukuru so anotare stara pane umwe mukuru so wandakambotaurawo ndopa video yavo yabuda nemistake pandafona ndakumbira regerero ndapedza kukumbira regerero nenamba kwavo patatoti bo zvinzvi zvabo ndakutombofonerawo nchiwati ndeipi muri sei ndikudedza wakati kwakati abo so randakasuwa nangu ndiri muchechi ndakaona ma-messages I think it was 52 messages kuvhura phone ndikunzi one zvamaitwa nemukuru ndakamboita 10 minutes dzekuti ko zviri kubva nepo 10 minutes dzekubatika mukuru ati ari kandwafona ndakavafonera mukuru wachati ndakafonera kuti chi hazvibudi pandazongowagadzirira size
vatete kaba ndakavarwira size ndakapfekedza chikabudura chinenge ngwazataura ndakagadzirira size but zororo ndakabatika muchana ndakabatikana muchana kati mukuru zvikubva kubva ngobatikana muchana. Alright, ndaibata kwemimi Prophet Israel tare chokwadi munova tacho apatauta chokwadi tinokambira pamuchinjiko nderipi zora munoti akumana iri nhai Jehovha wehondo nei? Apart from nyaya dzekufirwa, it was one day, I think mamuri muna Feb. Ndairowa motika ndakananga pachitungwiza taidanoisa mapost ekuchechi ndenzi ndine gwembeka saka saka ndaidriva motikari so kwaipfunirire kwangabva kunaya saka kwangu nemashowers saka kaziva road yekuenda kuchitungwiza panonzi paKeldon so pamba nerimwe haironga ndingati poto ranga riri gomba chairo chairo so motikari yaibva kuchitungwiza yakandiflash saka time yandakada kuti ndizotanga kunegotiate ndidzoke muroad ka nava ndanopinda mupoto chinopinda mupoto motikari yanga tinayo yakaoverturn I think more than 5 times. It went boom and then started sliding and my head was in the turn. Ndara roko ranga riri muroad rakakweshera kozoita mumwe akatsemuka musoro angomwa kuti damukomo wangu akatanga manya speed akare amwara ndagera ndakaseka speed. It was so sad pakuti I felt like I was responsible nokwara kwevanhu because I was the one who was driving. And that period the bad thing about it was a good thing, but the bad thing is inenda ubuda ndine scratch nasina na scratch kana one bad driving inina ubuda ndi right but vanhu vangana ngatakura vakabuda vakakwara vamwe atsengwa musoro mwanga kachiko kambabvu stuff like that. So it was extremely bad zokuti it took some time kuti zvibude mandiri wangongorine kamwe kapfunga ngoti but mfesu atone mastitch musoro because of inini so it disturbed me for some time but ndotenda mwari wangu kuti I managed to overcome. Ukanwa mvura ganda rako ma 6 pack dumba ribude chichono unaita right. Alright, mine ndidzokere panyaya yanga itawa na Prophet Israel. Saka like vanhu vakazongwa kwara musoro vakazopora zvavo ndo same accident yakaitwa na Prophet kwara ruoko. Yeah, ndo yakazonga kunzi Prophet ane gwembe harisi gwembe. Yainzi nevanhu tatu iya tone Prophet chimbotaradza yakatatura inzi tatura cho. I almost removed it, but and I would say remove in the sense that I wanted it as a mark to just thank God and say, God, you saved my life that day. Ndakamboiona inzi mune matatu mune gwembe wosaka zvakabva paaccident iyoyo. Tattoo? Tattoo. Wakadzi na matatu. Pane patinomborasika. Ndinongoti ndakatasara kweri kani ndinodzoka pana Mwari nongoti Mwari muriko. Thank you, you saved my life. Amen. Alright. Prophet papa muri vangani mubamenyi? 6. I'm the 5th son. I'm the 5th child. 36. Direct 5. Firstborn Arivi. The firstborn is called Pastor Isaac. He's in Harare, Zimbabwe. The second-born is called Mavis. She's in Zimbabwe. The third-born is called Apostle B. Java. He's in Harare, Zimbabwe. He's doing ministry there. The fourth-born is called Simba Rash. He's in South Africa, Johannesburg. He's doing business there. The fifth-born is handsome and cute and is talking to Israel's crush right now. And the last born is called Mercy. She's doing good in Zimbabwe. Oh, wow. All right. My father passed away. My mother is alive. My mother, she's the senator of Manicaland in Zimbabwe. Sorry about your father, but okay. Right. Prophet Passion Java, do you have businesses with Zimbabwe?
ndonyebere ndotora chokwadi vanotora wisdom. Chokwadi ini ndakakuudza iprofeti kuti inini chokwadi ndechekuti handi disclose mabusiness suppose ndotyati anozoaffecta one. Number 2 ndine mabusiness partners angu. They want me that comfortable ndakazoti ndinoona izvi. But I do a lot of stuff. Hanzi, are you related to Mudiwa Udu? Asi makafana na Mudiwa? Takakura tese in the same house. We grew up together. We moved together. That was 2004. 2007. 2007 we moved from Chitungiza to Harare. Taigara ku flat window. Na 5th and 5th Avenue. And we've been brothers for a long time. All right. Ndakufunza question I think munavunza wavunza zviri a little bit for me. I feel like it's a little bit rude kuvunza like this. So I think the proper way was supposed to be prophet munevana vangani whatever kuti kune wife wamnawo neasiri wife yenyu maybe ukutanga ndofunga ndo zvakada. Amunokuvunzesezva zviri musatya. Tiri mageto iti tiri one way one. Ngavunze madira anoita hanzi chi vanhu vanopiwa mari na prophet. No, asiri Prophet Java vane vana vangani vemusango. That was vemusango andakana wani. Andisati ndanawo. Ndikazoitwa mistake ndiri munhuwo but andisati ndane vemusango. So it's 0. Vemusango it's 0. But all my kids are 3, almost 4. Almost 4. Yeah. So right. Hanzi Prophet Java vanopa mari vanhu vakaita sei? Mari aipiwa munhu. Mari aipiwa munhu but mari inotsvaga. Well, I think that's the same question uya ati vanhu vanopiwa mari aipiwa munhu haringavemberi mari aipiwa munhu mari inotsvaga. Yapindirwa zvine wapindirwa shawa mentors inde kumusha prophet vanobva kupi? Hanzi mobva kupi kumusha? I'm from Bohera. Anobva kuBohera. I once went there 2001. 2001 I was in Bohera kwaMjiti. Kwaramba nepasi ndo kwa moms wangu inini. KwaMjiti ndo kwa mdara wangu. So Chief Nyashanu sekuru wangu inini. From the Nyashanu family, there was a Honye guy there who happened to my great-grandfather in the Nyashanu family, who married an Indian lady in the Java surname. Ndo patakazo derive the name, this last name surname, the surname Java, from that Indian lady. Saka from that line, anyone akazo zwari papangari Java. But I might change it very soon. Now change the surname yangu my mind because zitare kuti panga naye andakati chinja unoona ufara nazo saka ndofunga kuchinjunura from passion to panga naye, ranga naye, zaza naye, Java. Anti ameno kuti kai kabuda anyway anti ndakutochira broadcast yako na crash. Aiwa andiwo ngoe na crash Moyo Pana Simba Java para ku Cape Town nomziwa. Simba Java is not in Cape Town. Simba Java is in East London. East London. He's in East London. I'll confirm with him. He's in East London. I know him very well. Very well. 100%. 100%. Anzi. Ko church ya prophet inonzi chi? My church is called Passion Java Ministries and Kingdom Embassy. Okay. We are in 33. We have 33 branches around the world. We are in South Africa. He runs the Durban branch. We have the Cape Town branch. We have the Bloemfontein branch. We have the Johannesburg branch. We are in Zimbabwe. We have the Mbare branch. We have Machipisa branch. We have Chitungiza branch. We have Triangle branch, Chirezi branch. We are in
New York, America. We are in Dallas, America. We are in Maryland. We call it the DMV area. We are also in California. We are in Jamaica, Portmore, Jamaica, and Kingston, Jamaica. We are in Bahamas. Then we are in Brazil. Then we are in India. Then we are in Tanzania. We are in Zambia and other places. That's our church. We've been doing ministry with him since takatangira chikoro chokuparidza noprofita. Then church yedu we started interdenomination 2010 Pakwete Complex. Then 2012 Mswa 7 January after Mswa 6 Tata accident we started Kingdom Embassy. Then 2014 after I did my TV launch, KTV launch, I started Passions Ever Ministries, and we've been forever growing. Okay, next one. Nancy, Prophet, ndoda kuita church organization yema offers. Ndoda kubatsirwa name, ndodi kuita few vision yangu. How do you respond to this one? I already have my organization that I help the poor, the less privileged. My wife also has that she helps a lot of families. She helps over 52 families every month. And if God allows us, we can see how best we can help. The best is to reach Boss Lashan. He runs all those things. Boss Lashan, maybe if you give Shama your number, Boss Lashan will send his number. And you have Boss Lashan's number. Then you can see if anything is already in order. There are already people to help. Like last time when we went to Zimbabwe, Boss Lashan bought some stuff from here, South Africa, and we helped some football teams. And netball team, and so whatever that Boss Lashan says, this one is legit. Let's put our hand to do. We are able to stretch and help the best we can. Okay. Then this one ati Prophet vakatanga rini zvekereke. I was born a prophet. I grew up a prophet. Then I met him. We grew up together, but I met him for church 2001. Then he started coming to church, and we're preaching Paseke too high in Chitungiza, prophesying to the headmaster, to the teachers, to the students, preaching in the sense of God. And I was born in Roman Catholic, grew up in Methodist, but in 1999 I went 100% in the sense of God. Then we left for TOG in 2002, my brother's church, and I was there until I started my church in 2012. So I was just preaching all my life. Never been in the club, never drank. When I met my first wife, I was a virgin, vinegar, and I never been doing all those stuff. No mbanje, no toriro, no drugs, no smoke, no cigarettes, no girlfriends. And all that I'm done in the Manadika, I turn neighbor. I got some water. I think who is sitting next to Prophet Java. His name is called Shema Crash. Shema Crash, the black jacket. This one attends. How old is Simba Prophet? Because Ndaitova naye nasi chayo here in Cape Town. We are not the Trevor Marufu. Do you know him? Maybe there's another Simba that I don't know. Yeah, maybe, because what was Jesus to go East London. Prophets vanozvipa number yake mune tizo confirm pamwe anomwe Simba, maybe Simba wacho araptwa. I mean, sorry. Hanzi prophets vanozvifambisa sei zvemagitare zvecomedy nezvechurch cause dzimwe nguva hazvipindirane. Please explain. Jesu paakauya panyama aigara kuchurch kutembo, aigara kumba kwana Mary na Martha, prostitutes, aigara nezvidhakwa. Saka angari 3 dimensions in one. Saka kuna anonzi Twabam, ndiye anosekesa vanhu, ijwa marriage. Kwete anonzi Gafa, ndiye anoita zvemusic.
Boo-ha, boo-ha, old school. So music says that's the gaffer. Then the prophet is the one that does church stuff. And then the person is the husband of Lady Java. The person is just a good guy, very humble, very lovely, handsome. When I say handsome, as in any man say that. Handsome is not about your hand have something. Your hand is something. Prophet, all right, Anzi, when are you coming to Joburg? In Botswana? Oh, I may be in Joburg next week. There is something we are setting up to meet with the president of South Africa. I may be in Johannesburg next week. Right, Anzi, no. What's up, Prophet? Because situation irikumba tobatsirika sei sezvo takasarira padenda reflu vanhu vedu vekumba vabetsereke vakawanda tiri financially behind. Question yacho ndaisapo. Well, the only way to help people is when people are able to pusiswa. Nesu. Taupusa toda kushandisa, tikakushandisa toda kubadala. Mono ngavume kushandiswa, you must be useful. Because if you are not useful, they want to use me, they want to use me, they want to use me. Because you are not useful. If you are not useful, it means you are useless. And anyone useless, shandisike boza pana chikumshandisi. Saka muna nunubuma unoshandiswa kwa parliament, anopadaroni parliament, anoshandiswa kwa president, anopadarona president. So if you are useful, you can be paid. If you are useless, you can always remain the same. Spending the whole day saying, "Diana maregona ningina ningin, Diana ne mino ombe ningina ningin, Diana ne face akafonyuka," the whole day. But people should be useful, not useless. Okay, next one, Iyo. How learned are you? There is a difference between education and learning. Vana vaende kuchikoro to be educated. Kuseke 6 primary, kuseke 6 too high. We never been educated. We went to learn. I'm very educated. I failed lessons, and I don't collect my results. I'm going for because I was not good in learning. I was good in my education. The word education simply derived from educo, which means to draw from within. Pana noenda kuchikoro kunodzidza nezvekugadzira iPhone. But akagadzira iPhone wacho akadzidza kupi? Akaverenga mabhuku api? Akagadzira motikari ana mabhuku akadzidza, but ana kuenda kunodzidza nezvemota kuverenga mabhuku. Why educo is to draw from within. Zvinhu zviri mauri. That's education. So I'm well educated, but learning, I'm a slow learner. You can tell me something and something and something, and I'll never get it. That's why I'm Next one, Prophet Anzi. 3 of you, can you please explain what scares you the most? Illness, poverty, heartbreak, etc. or anything, and how do you react in the face of those difficulties? Iyo, question yacho. I'm scared. Nimona ganaka. Ndinochikasikano aganaka. Aicho kwando kwasa. What's your scare? What's your scary pattern? Ini nangu ndochikasikano aganaka. Kana msikana ne muwiri wakaumbwa musha nefesa kanaka akatsvukira ane bvudzi remachokwadi. Ndokwata. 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 Rinoyerera. I'm afraid of failure. And you do fail. All right. And I hate poverty. So sema garika. Asi mungamboti pane mumwe musi wamunomboti makanyasa kumbobhuroka zvekutoshaya kana mari yekutenga chihwitsi here kana kuti mobva matanga kutofunga kuti ndinotoita sei, what's the next step? Well, my biggest challenge was, I think, pride. Andigone kunyengerera, andigone kupema. So my brother was always rich. My brother became a millionaire at the age of 21.
My mother, she's a senator. She was a councillor years ago. My father left out with a lot of houses. We started selling those houses. There's a time we went down when things were down in Zimbabwe. My only problem was kusanyengeriwa. Right. Ndakambogara kuna Engereche Road here. 5th and Harare na 5. Harare and 5. Takasvika ndakapa kuchurch kwakaparidzwa vangana ndore paso chondoma ndanopa mari yese ngari maakaunti yangu. Mari yese. I gave all the money. I gave the car that I had. Ndakabva ndatanga kurarama nefaith ndakati Mwari ndiropa fadzi from now. Month end ndasvika sina mari yerent. Angari ma1. Landlord yao yachinoka padoo. Ndaisavhura. Achidza ndozi urimo. Vhura. Kuvhura. Ndakafreeza ndirimo. That was the toughest season of my life. I suffered for 6 years. I gave all the clothes. Ndafsara ndine suit one brown. Panozizia. And I know paridza malunch hour in town. Ndanga kutotenge uniform that suit. Ndandeidzokera kumbatso mwangu ndisina food. Vanhu kuchechi vachipa mazimari mari achisara kuchechi. Ndaigonosvika zvinhu zvakaoma. Pamwe pacho taishaya mari dzetaxi. Pane mufeso atotengera motikari mamanjo ainzi Lloyd. Aitakura netaxi mungu atombomuvhara. Tomudzoda handei mukuru. Handei. Tinotori nemamwe zvimwe zvikwerera mene zvakazobhadharwa nechechi. Tatombosvika matime atatombotadzwa kubhadhara mamwe bills as kingdom members kwete inini as kingdom members. That was the toughest time. Pane musi wandisingakanganwa ndakabika nandine poto 1 because ndandapa zvinhu zvese zvazviri mumba ndasara nepoto 1. Ndakabika sadza nezaifa ndaona ndakatanga nabika sadza rinotonhora. So ndakabika sadza first. Ndapedza kumuona vandapakura sadza. Ndova ndageza poto kokora makoko aya. Vandaisa cooking oil vandatanga kubika zai. Ndapedza kubika zai vandazodya sadza nezai. I was crying that day. Ndakati Mwari handidi kuromboka futi. Handidi kushupika futi. I suffered. I could not get. I was paying $600 per month. Ndakashaya 2 months. By that 2 months, ndaishaya $600. Yekubhadhara a month end. Those moments were bad. Sorry? Rent is $600. It was $600 per month. Because they make a quite drug that. $600 good do it. It's a get drunk windows, but we 2 grams from Borak the Marim said. Right, next year, Janzi, Prophet Mnofara sport yakaita ipi. My sport. My favorite sport was always baseball. I was playing baseball past 6 primary. Then I lost interest in my sports and all those activities. So, and Tombostera and Donda Bora, but no. Okay, Anzi, how can you use me in the Be useful. What do you do? What can you do for me? And then, if it's necessary for us to use that, why not? Why not? And phone ya makabata iyo coated with how many grams they gold and your question is not grams, carrots. And not macarats. Macarats. It's written, but when you get right. Saka makarata chanowanikwa sei ina mazivi intungona akanyorwa. Oh. 24. Indidofo nation mujazodiwe ere mukazviti dofo daroma. Man. Oda dofi. Imimi prophet yekera mungandirambe mi. Ndakangora But kamita maskiteni karibesi. Mwezi renyu ninge chitaonaka so mchiti mimi baretwa pa ina pa ma comment section ya mnogona chipo mnogona. My two brother. Next one and kushandiswa uku exploitation here or kushandiswa as an employee. Your question yacho.
What is exploitation? I know that I'm not good in learning. What's exploitation? Chijo, what's exploitation? Anzi kushandiswa uku exploitation here or kushandiswa as an employee. I'm a man of God. I'm a prophet. Don't forget that. I will never be evil to people. I may be weak, but I'm not wicked. I will never be that bad. Anzi, please ask Prof, is he a matchmaker? I'm looking for love. That I can do. That one I can do. Send your CV and we will make it happen. Prophet amazoti andidi zvekubvunza zvemaprofita kana unoziva. Ini ndofunzwa anything, don't worry. Ndiri munhu wevanhu. Kana ndori panapa ndimushando wenyu. You're using me because I'm useful. Atanzi, what's up with you and Prophet Angel? But musataura zvezviprofita andi. And what's up me and Prophet Angel? Our chats are on that phone. I would have showed you, but let me see if he's not live. Your question I met him years ago and he helped me, he fathered me long time ago, and we are forever in touch, forever connected. We are family for life. I would have showed you the phone call, but the numbers will appear there and people start calling his number. I'm calling. He's a well-respected man, so I can't really put his number there. But we are forever in touch, always connected, always learning from him. And whatever people see on internet, it's internet stuff. Me and him, we are forever connected for life. I know a home in Zimbabwe and they would really need help. Would you be willing to help if I find their details? I used to visit with my friends, but now I'm not there. I'm sure they need help, especially now. Uyo munhu wacho. Munombozera kuti sekuru wangu inini wari kushandisa 3310. Vari kushandisa chi? Sekuru wangu anogara kudema vanoshandisa 3310. Tende. Phone 3310. My sekuru wangu anogara kudema vane 3310. Nemuzukuru wangu anogara kumachipiso ana motikari. Ndine imwe brother yangu ka inogara kure makazeni inogara kuro yakatonderakidzo nezuro kuti inorara pasofa. Ndine dzimwe hama more than 1000 dzimwe antaure nadzo because anda namba dzavo vamwe hatina kuona nachikura but vari kutotambura darika kutambura chete. Ndakanzi ndakubatsira mafamilies ese ndo bro. But as I have said, vanhu vakabata brother Bishop Boss Lashan, and Boss Lashan akava verify, and if he comes to me and say we need a budget for these people, they're in need of ABCD, then I'm going to help. Like the family in where is that family who wants to go to America, to Houston? They are there, but they could be locked down. There's a family we're supposed to fly from Zimbabwe to America, give them shelter in America, help the child to excel more in school and stuff like that. They got the visa. The young boy got, what is it? You won the best BMW something. BMW. Biking stuff. BMX. I mean, skiri and number 1 Zimbabwe yes, that guy. So they could not move from there because quite your ticket and stuff. And I said, we're going to help them because he came and presented it well. So there are a lot of people that write us on my Instagram, Prophet Passion. And Boss Lashan is the one that reads and reply people. Vanu no kutava, they are genuine. We are always there to help. But I can't help the whole world. I can't help the whole world. Right.
Boss Lashan face yewe yakaita seko. Boss Lashan, you are being called here. And face yakati ane manza. Yaoneka. Usafike yeti. Pane vamwe unogoita ma live so vakanaka so. Vanoita no ma live vakanaka. Anonzi Bishop Josh. Bishop mudaoni kwa face nyambwe. Onde Boss Lashan. Hero, rabararo. Pezika tu visa idoni. Aiwa, vana manza ari kusikwanziro. Vane airport. Whoa. Aiwa, please don't delete. Aiwa, sign language cause I can't hear. Bishop Josh, Anze, you are too handsome. Anze yambombooneka. But how can he be handsome? Okay, come Bishop. Yambombooneka. Aiwa, vakanaka singamboiti ndambofungwa ti brother yedu. He's single as well. Come. He's very single. Single and searching. Very single. Hero. Takura munukadzi. Very happy. Guys, when I single. Very single. Very single. I said this as a prophet. He is very single. And searching. Can you prophesy him to me? We prophesy you. Heartbreak now. You're giving your crush a heartbreak now. Don't get him peshero. Who's Shero? Shema. Oh, shame. Very single. Very single. And searching. Serious. I'm going to the phone here. I don't have a phone. I'll do it to my baby. I go deposit that. Yes, we are related in the sense that we all under Jesus Christ. Okay, this one, Arikuti. I also run some businesses with him. And thank you for reading my message. Please send me details where I can contact and we can talk how useful I am. Reach us on Prophet Pastor on Instagram with about 135,000 followers. Boss Lashan will help you. Or you give them Boss Lashan number. Avana vari pa YouTube Prophet amene kuti kana vachazokwasa kundisendera ma message ku Shema TV. Vanokubata ipa number yenyu. Number yenyu chi? Number yangu. Aiwa ngavauye aiwa Prophet ngavauye ndopindura. Text on Shema TV and she will give you the number for Boss Lashan. And the stress. Ma problem anetika Prophet vangu vacho vano abuse number yangu maona. Mwana gona kuponera kapesama pepe. Izvi zvazoiti man. Audofadza maziso here. Apa vanogona anakunda dai ande utongofonera nevanhu vanenge vari naked. Anakunda dai ndirini. Uyakufura mavhesi manje. This one aisa mavhesi hanzi Psalms 99 and Romans 8 verse 1 till the end. Verse 8, can you be able to do a sermon on them? Thank you for reading message. Please send it to us. And it's happened. Psalm 91 and Romans 8:31 to the end of the verse 8. Can you able to do a sermon? Psalm 91, what does it say, Bishop? He who that dwelleth in the secret place of the Lord shall abide under the shadow of his wings. I shall say unto the Lord, you are my fortress, blah, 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 and my refuge. 1,000 shall fall on my left and my 10,000 on my right. I shall not fear by the arrow that flies by night or the terror that Is it the one? Then Romans 8, who shall separate us from the love of God? Shall it be what is it? What shall we say then these things? If God be for us, who shall be against us? Tozeta kwangu anonoziva kuprofit person account Tuda kumubvisa masha ndamubvisa basi ndinokuti ndakubasa rekufuta for yake apa ibvisa chiningiri chakwani chaku anchapo kuediko zvinezvi
I know the Bible. That's what I do. And Sharon, please ask it Twabam atigadzire road inobva pamba penyu kusvika pangu pabhasira. That we can do. That can be arranged. That can be arranged. Iyo. Kwedu kuna road ga. That can be arranged. My brother is a company, that Simba guy that they were talking about. If he is the same, he is the one I follow. The guy after him. He has a company which put roads here in South Africa. I'm not sure if he has a license for Zimbabwe. That we can arrange. That we can arrange. Because of your crash. We can arrange that. Oh, right. Bishop, just done in English. No. How down Chema, down Buruwa. Down Cesareva. Kani prophet Tony wekupezira mira tori pesa pane wanzi prophet ndine kamari kangu kandakaseva. I want to buy a stand. You know, hands pashota tooth. Imi vanhu musaita mafanidzo. No. Ngatibate tomudzade zvinoitwa sei. Uyo wandaisa funge. Ngatipe mari yati muspiniro casino tombe. No, in a serious way, about a boss lesson, then we can say we can help. We want people. I personally like people who wants progress. People like that, I'm touched and impressed. If that person is serious, if he or she is verified, we can help. We can help to make it happen. What are your sweet words to your crush before we go? Before that, sweet words, my crush, would you marry me in my bands angu aya? Wakatonaka nema bands ako iwaya sekuru. Ndokuda as you are. Ndokuda as you are. Shema. Ndongo kuda wakadaro shema. You want to say guru? Sure. That is very sure. Amana ngati sekuru mukadzera man. That is very sure. Shema. Don't worry. Inda zvasvika Iwo chitanga ma sweet words. Shama. Kanda ma sweet. Mama shema ndangati papa ngokutaura. Mama words are sweet. Okay. Shema. Words with some sweets. Shema roro ende kwa America. Words with some sweets. Tokenza uningiri. Auntie going my sweet, but anyway, that is happening. Mukanzwika nemukadzi wemurume. Anorowa zingaita menere. Hanzi chero nimbozi mukati bonaka full body. My owner, I thank you for making us see. From a picture where What say picture? By YouTube. Mnozia, chinosikira chamhanyi man. Mavadzita yesa. Shema chitaura kama sweet words man. Ndotaura sei ndisingakuoni. Ndiripo ndakati tswividi sekuru. Azana mbona chinyarada. Azana mbona shema nyarada. Azana mbona shema nyarada. Thank you so okay nganditende zvakanaka maita bahata kuzona live yangu prophet kwabamu. Thank you so much. Ende ndotenda kuti vanhu vazhinji vamwe 1 or 2 vaita sei. Hanzi na prophet. Hanzi, you are my sanitizer during Corona. Face mask. You are my master key during lockdown. Face mask yangu nguye Corona. You are my face mask during Corona. My lockdown. My quarantine. It's a rakatunga. Sarakaturu gududu.
Mu-COVID mu-19. Iwe COVID 20 yangu. We Bishop. Ana Bishop and anzi pane wana ndana pa YouTube. Come. Ana Bishop pane wana ndana pa YouTube. Bishop magadi asizwa mwari. Ndovara cheche. Wana Bishop wasingu no follow my Instagram. Odoba ma follow. Wana na. Instagram yetu. Wana nonzani. Anonzani Bishop vanonzani pa Instagram. Vanonzi Joshua Muchena. Ari Bishop Pana rikuvume kunde ari single. Pamberi pa Mwarude. Ndikanyemba Mwari ngandorati. Kunde ari single, kunde ari single. Kunde ari kungovunzwawo. Kunde anokadza ngani? Nakawana nemaida rongora machikubuya. Kunde ana wakadzi 7 ndimadzi baba. Asi Bishop ndimadzi baba. Chimberi kunguri. Yakadai. Ane chimberi yakadai so. Shema. Shajupoka goodbye kiss. Shema. Chochara pa phone pasina vanhu vakawanda nyatsoti tswibedi. Ramba wakaisa mabhanzi ako iwayo anoita kuti moyo wangu uti tskubudu uchiti tswibedi nemabhanzi waya. Bobo. Maita basa. Bye. Ndakubvisa. God bless you. But I think you. Vana matasatu arare ngageza maoko asoti wadya sasa. Ngageza ngwasa nenda kubedi. Shema. Ndakuzo but ndawira si ndawira manje. Takwenda. Amaspaka Mr. Chitima. Wakaipasa Mwari sora utazotora broadcast yesi. No problem. Chatospaka ibawa. Atinofana kufollowa Boss Lashan pa Instagram. Varida kuona Boss Lashan pa Instagram. Just go and follow him. Boss Lashan kuna vanekepesera. Vanekepesa vamashara na prophet achidzi kana vachida kuti arani kana sika ari zvakakuda. Enda pana Boss Lashan. Boss Lashan. Profile picture makaisa kana baby. Azana kumapusi. Iyere. Azana kumapusa. Wazizeni, azana kumapusa. Boss Lashan inbox. Mama kana uzazwe Insta. Boss Lashan. BOO. Na Mirandi. Itori Boss Lashan chayo boss hapana space. And ndavaona Boss Lashan. Boss Lashan. Type apa mukanda apa ndobva ndaipina apa. Arumona sasa. Wala diripo good. Aba vaningirine yawo iyi. Type apa. Iyo. Type. Type si hapana pekutai. Ndavaona. Ndo yavaifesi vakafinyama. Ora mentasi account yacho. Mentasi. Veve vanezvichemo zvavo veve vakwachinziriya Nari mukuratidza izviri panawo. Idya maveg. kasi wangu anokara watoinda kundorya kare kare. Hanzi nyama nemaveji kwete maveji. Inyama nesadza kwete sadza nenyama. And we have the sea view on the other side with those ships sailing and the Table Mountain there and the buildings. Pana yacho Tomaskati. Hapo madzimai hapana. Mr. Kunde mwana ndakubvisa ndakukata. Take 3 hours. Maita basa. Wona. Ndinokuradza account yacho. Anomwa toda kuitarisa. Boss Lashan. But chiri kutaura kumashura chitove necopyright here Mr. Chitima. Alright, so ndabva. Waione ine yavanenge ine KPL yedzo. Ndaiona. Neyangu kunda ichitima.
neyangu huku ndaichitima ndoda kufollowawo ndigofollowawo ifollow back inye manje ifollow back ndaiona kundaichitima yes ndinobva ndafollowa back exactly that one exactly saka unobva mandifollowa wabereki thank you thank you ndingatibva nyama nesadza alright guys ndaneta manje guys taita 3 hours 20 minutes ndaneta ndakuningirina ndakuvatya ndakukata ndikafunga ndikaita energy foot ndo andazirambona uchicha kudai guys mozoti izvo zvizidaita dza 1:20 AM guys muona manje musana wangu apa wakutsva ndaita 3 hours 20 minutes muona manje bye guys ndakuinda guys bye bye